Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, ndichivimba zvekare kunyanya kuti muri kubatana nesu pazvidzidzo zvose zvatinokutumirai, zvidzidzo zveRhapsody. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwechokutanga kutipa zvidzidzo zveRhapsody zvavanotitumira zuva rimwe nerimwe, uye zvekare nokutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, tichisimbisana. Haleluya! Tinovatenda zvekare nokugara vachitiudza Shoko raMwari renguva imwe neimwe. Gore rino vakatotitaurira vakati mugore rino pane zvinhu zvichaonekwa. Vakati shoko raMwari richaonekwa richishanda mukati moupenyu hwedu. Vakati zvekare vanakomana vaMwari vachaonekwa uyezve e, Ishe Jesu vangangoonekwavo kureva kuti garai makagadzirira Kudzoka kwaJesu, kubvutwa kwavatsvene kunyanya, kwapedo. Kunogona kungoitika nguva ipi zvayo. Tinogona kutosangana nako nyange mugore rino. Vakatotiyambira vakati musashaiwa hanya namashoko iwaya nekuti kuna vamwe vanoda kungokasira kungoshaya hanya nezvinhu, vanoda kungokasira kukakavara voti aiwa e, hamugoni kuti Jesu vatsvene vachabvutwa mugore rino iri, hazvisi kuzoitika mugore rino. Mubvunzo ndowokuti kana iwewo uri kufunga kuti vatsvene havasi kuzobvutwa mugore rino, uri kufunga kuti vachabvutwa rini? Nokuti vamwe vanenge vachingo havazivi kuti vatsvene vachabvutwa rini, asi havadi kunzwa munhu anokuudza kuti zvichaitika rini. Haleluya, amen. Bhaibheri rinotitaridza kuti nguva yacho ndiyo ino. Zvinhu zviri kuitika zvinotitaridza kuti nguva yacho yakwana. Saka kwanzi garai makagadzirira mugore rino, zvinogona kungoitika. Haleluya. Asi regai ndipinde muchidzidzo chatinacho pazuva ranhasi. E, kwanzi une ropa revaMwari mauri. Mufudzi Chris ndovanotipa chidzidzo ichi zvekare. Tsamba yaJohani yekutanga chitsauko cheshanu ndima yegumi neimwe chete kusvika 12 kwanzi uhu ndihwo uchapupu hwaMwari. Mwari vakatipa upenyu husingaperi vachitsvaka kuti tive veropa ravo. Zvino upenyu uhu huri mumwanakomana wavo. Munhu angava namwanakomana, munhu uyu ane upenyu husingaperi, ndeweropa ravo. Haleluya. E, votitsanangurira voenderera mberi vachititsanangurira kwanzi munhu angava neupenyu husingaperi. Izvi hazvingorevi kuti anorarama nekusingaperi. Munhu uyu anenge ava weropa raMwari, saka anenge asiyana nevanhu venyika ino. Vanhu veropa revaMwari vakuru kuna Satani. Havarwari, havakundikani, havafi. Mashoko makukutu atiri kupiwa apa. Kwanzi kana tichiti munhu ane upenyu husingaperi hatingorevi kuti upenyu akurarama nokusingaperi chete. Aiwa. Handizvo zvatiri ngotaura. Chinhu chinotonzi upenyu husingaperi ichocho upenyu hwevaMwari, iropa revaMwari. Ndo chinhu chinotonzi upenyu husingaperi ichocho, iropa revaMwari. Saka munhu ane upenyu husingaperi munhu akashandurwa rudzi ava weropa revaMwari. Haleluya. Saka kwanzi munhu, munhu uyu asiyana nevanhu venyika ino. Uyezve Amukuru kuna Satani, haacharwari, haachakundikani, haachafi. Ishe Jesu vakauya panyika, havana kuuya kuzotipa imwe nzira yekunamata nayo, vakauya kuzotiita veropa raMwari. Ndo zvavakavinga. Saka munoona, hatisi kungoita tsika yekunamata nokuti vamwe vanongofunga kuti ah ndo kunamata kwakewo ini ndine kunamata kwangu ndinonamata vadzimu iye unokunamata kwakewo anonamatawo zvakati aa handizvo zviripo handizvo zvatiri kutaura nezvazvo kushandurwa rudzi kuponeswa kana uchiponeswa zviya uchizvarwa kechipiri unenge uri kushandurwa rudzi uchiitwa werudzi rwamwari uchiitwa weropa revamwari uchiitwa mumwari Munhu wose anofanira kushandurwa rudzi saizvozvo. Ukaramba uchingori werudzi rwevanhu venyika ino, unoparara pachokwadi. Nhamo dzenyika ino dzinokukurira uye hauendi kudenga. Haleluya. Saka kwanzi vakauya kuzotiita veropa raMwari. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani yegumi ndima yegumi. Johani yegumi ndima yemakumi maviri nenomwe kusvika makumi maviri nesere inoti, Ndine makwai, makwai aya anonzwa inzwi rangu, neni ndinoaziva, iwo anonditeerera. Ndine upenyu hwandinoapa, Upenyu uhwu hahuparari, saka haasi kuzofa, achagara ari mapenyu. Makwai aya ari muruoko rwangu, hapana angaabvuta. Saka iwe ungava neupenyu husingaperi. Izvi zvinoreva kuti watsaurwa, wabviswa kubva kuvanhu vanofanira kuparara. Hareruya. Kwai Johani yetatu ndima yegumi netanhatu inoti, Nokuti Mwari vakada nyika, vakasvika pakuipa mwanakomana wavo anova ndiye oga wavakanga vazvara. Vaida kuti vanhu vamugamuchire vasazoparara, asi vawane upenyu husingaperi. Munhu angava neupenyu husingaperi, hazvigoni kuti munhu akadai aparadzwe. Kwai kwai vanhu Mwari vada kuti vanhu vagamuchire Jesu vawane upenyu husingaperi vasaparara. Kureva kuti kana munhu akange aane upenyu husingaperi haachagoni kuparara. Haagoni kuparadzwa nechirwere, haagoni kuparadzwa nenyika ino, haagoni kuparadzwa nematambudziko enyika ino. Haana chinhu chinogona kumuparadza. Haleluya. Haana chinhu chinogona kumuparadza. Saka kwanzi Hazvigoni kuti munhu iyeye akurirwe. Munhu uyu anenge ava werudzi ndosaka asingakurirwi nokuti wava werudzi rwevamwari. Haleluya. Kwai chinhu chose chinozvarwa naMwari chinokunda nyika ino hachigoni kukurirwa. Wava werudzi rwaVamwari. Izvi ndizvo zvawavawo iwe, wakazvarwa kechipiri. Wava weropa reVamwari. Uri mumuviri wenyama hako asi wava muMwari chaiye. Unoonekwa hako saTafadzwa, saTendai, saMazvita asi watoshanduka, watosiyana, wava muMwari. Wava werudzi rwevaMwari. Ndozvawava. Unofanira kunzwisisa izvi. Unofanira kurarama semunhu anonzwisisa izvozvo kuti wakashanduka rudzi. Wava muMwari. Mona, zvakafanana nezvanga zvakaita Jesu nokuti dzimwe nguva vanhu havanzwisisi izvi. Zvakafanana nezvanga zvakaita Jesu. Jesu vaingofambawo Vakangoitawo sevanhu vese vese. Pane imwe nguva vanhu vakakura naIshe na, na Jesu vakatosvika pakubvunza vakati, aiwazve, ko Jesu ava vanozviti ndivo muoni wakapiwa zita raMwari sei? Handiti ndiye mwana mwana waMariya naJosefa? Na Handiti vanun'una vake ndivo vatinavo ava? Ko unogotaura achidaro sei? Vaingoona Jesuwo somunhu. Vanun'una vaJesu vakatokura vachingotoona Jesu somunhu. Vakatozogamuchira Jesu mushure mokunge Jesu vakwira kudenga. Jesu vaingoonekwa semunhu. Pane imwe nguva vaitaura nevaFarisei zvikanzi, imi muri vana vaSatani, muri venyika ino, ini ndakabva kudenga. Haleluya. Kwai ini ndakabva kudenga, imi muri venyika ino, ini ndakabva kudenga. Haleluya. Kureva kuti kunze kwokunge Jesu vakuudza kuti ini ndiri wokudenga, waisagona kufunga kuti ndiwe kudenga. Ndozvawakaita iko zvino, wakazvarwa kechipiri. Vanhu vanokuona vanogona kungokuona kuti ah, ndiye Tafadzwa, asi watosiyana zvachose. Nzwisisa izvozvo. Saka usazviona semunhu wakangofanana navamwe vanhu vose vose, zvione semumwari. Rangarira izvozvo. Hazvina basa kuti vanhu vanofungei pamusoro pako, hazvina basa kuti vanhu vanokuona sei. Iwe ziva kuti uri mumwari, uri mwanakomana waMwari. Haleluya. Kwanzi une muviri wenyama, muviri uyu chinongova chifukidziro. Mauri ndimo munogara mweya wako. Mweya uyu ndiye iwe chaiye. Mweya uyu ndiwo wakashanduka rudzi, ndiwo wava werudzi rwaMwari, ndiwo wava weropa revaMwari. Mumweya umu ndimo mune simba raMwari. Simba iri haringoshandi mumweya wako chete, rinoshandawo muviri wako wenyama. Iwe ndiwezve anoshandura vanhu rudzi achivaita veropa raMwari. Saka muviri waunawo uyu hausiri iwo iwe. Nokuti vanhu vanongoona muviri, havana zvimwe zvavanoona. Iwe chaiye chaiye mweya uri mauri. Ndosaka tichiti kana munhu akafa, muviri tetinawo, mutumbi tetinawo, asi tinenge tichiti munhu waenda, hapachina. Haleluya. Nokuti munhu chaiye chaiye mweya uri mukati. Mweya iwoyo ndiwo wakashandurwa rudzi. Ndiwo wava werudzi rwevamwari. Asi ndiye iye iwe chaiye chaiye. Ndosaka tichiti wava werudzi rwevamwari. Haleluya. Ishe Jesu ndivo muraramisi. Ndivo Adhama wechipiri anova ndiye Adhama wekupedzisira. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi neshanu ndima yemakumi mana neshanu kusvika 47. Zvino iwe wava werudzi rwemuraramisi uyu. Saka ungabata chinhu kana kuti ungabata munhu, munhu uyu anobva atoraramiswa. Ndo chishamiso chakugona kuitika. Uchiri panyika pano hako, asi wakafanana naJesu pazvose. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yekutanga yaJohani chitsauko chechina ndima yegumi nenomwe. Wava muraramisi. Mona, uri chishamiso chinofamba namakumbo maviri. Haleluya. Kwai wakugona kuraramisa zvinhu. Ukabata chinhu chinorarama. Haleluya. Wamuraramisi. Zvinhu zvako zvakugona kufamba zvakanaka. Chinhu chaunobata, chinhu chiri mumaoko ako hachichangoparari. Ingava mari, ingava midziyo, chingava chii, zvinhu izvo zvazvichangoparari. Kwai unoporesa vanhu kwose kwaungaenda. Pawasvika panova norugare. Zvinhu zvinosara zvanaka. Haleluya. Ungabata murwere nemaoko ako, simba revaMwari rinobva rabuda mumaoko ako richiporesa murwere uyu. Ungataura mashoko, uchataura semunhu anoimba naMwari, mashoko aya anozoraramisa zvinhu. Wakasiyana nevanhu venyika ino. Wava munhu werudzi rwevaMwari. Haleluya. Wakasarudzwa naMwari, ukatsaurwa. Umwari ndihwo hwava kufanira kuonekwa pauri. Simba raMwari rava kuonekwa pauri. Kururama kwava kuonekwa pauri. Haleluya. Uri chishamiso. Kwanzi ukabata munhu anopora. Nzwisisa izvozvo. Zvinhu izvi zvinoshanda kana uchizvigamuchira, uchiziva nezvazvo. Hazvishandi kana usingazvigamuchiri. Zvinoshandira vanozvigamuchira. Pauro anotaura pamusoro peshoko roruponeso, anoti kwai shoko iri ndiro simba rinoshandiswa naMwari, ndo ravanoshandisa kuponesa vanhu. Asi kwanzi vanoponeswa vacho ndevaya vanenge varigamuchira. Ndo shoko roruponeso ratiri kutaura iri. Gutsikana, ziva kuti wava muMwari, ziva kuti wakashanduka rudzi, ziva kuti wava weropa raMwari, ziva kuti mauri maane simba, ziva kuti ukabata munhu anopora, ukabata murwere anopora. Haleluya. Worarama semunhu anoziva nekunzwisisa zvinhu izvi. Ndo basa raunaro, ndo zvaunofanira kuita izvozvo, ndo upenyu hwawava kufanira kurarama. Hareruya. Ndoda kuti unamate munamato uyu uchiteedzera mashure mangu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandishandura rudzi, mukandiita weropa revaMwari. Saka ndasiyana nevanhu venyika ino. Ndava kuverengerwa kuboka renyu. Ndinoshandisa mazano enyu pakurarama kwangu. Ndinoshandisa simba renyu pakurarama kwangu. Ndine runako rwenyu. Ndava kuraramisa zvinhu. Ndinosvitsa simba renyu kwose kwandinoenda. Muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti tingonamata. Uchinamata uchitenda Mwari. Ndichikunyengeterera panguva imwe chete iyoyo. Haleluya. Malesomi gratia. Lebro santraka brolita mashe gronda. Labro sento makiria straka brogedonslia mantraka brogera. Mantro makira bajote branchia tilopria sacre mego braga dilapria sacre mego braga. Leprozadrakia macre pelostroma shagre belopria cantre melostraka brujeta mazoki baronda. Baba, ndinokutendai, ndinokutenda nokweshoko renyu. Nokutendai nokuda kwezvamakatiita, makatishandura rudzi, mukatiita vanhu veropa raMwari, mukatiita vaMwari. Tava vaMwari, tasiyana nevanhu venyika ino. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandonamata naye pazuva ranhasi, chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake, chinamata kuti zvijeke mupfungwa dzake, zvijeke kwaari kuti washanduka rudzi, wava muMwari, wasiyana navanhu venyika ino, wasiyana navanhu veropa renyika ino, wawe ropa revaMwari. Hareruya! Ndonamatira iko zvino vanorwara vese vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinomira saJesu ndichirayira marwadzo ese kuti abve muviri yavo. Ndinorayira zvirwere zvose kuti zvibve muviri yavo. Ndinorayira misana inorwadza kuti inyarare. Ndinorayira misoro inotema kuti inyarare. Makumbo anorwadza kuti anyarare. Nhengo dzose dzemuviri wako ndinodzirayira kuti dzishande zvakanaka. Ndinorayira kuti uporeswe uye mukukutu ugwinyiswe zvekare. Satani ndokudzingira kure kubva mumavari. Ndinokudzingira kure kubva muviri yavo. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Hareruya. Ndinopafadza mhuri dzavo. Ndinorayira kuti mhuri dzavo muve norugare. Mudzimba dzavo ngamuve norugare. Ngamuve nomufaro. Baba, ndinokutendai. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi, tichinamata pamwe chete. Hatisati tapedza, toda kuti timborumbidza Mwari, timbokudza Mwari. Mushure maizvozvo, kana wanga usina kuzvarwa kechipiri, toda kuti tigozonamata newe kuti uzvarwe kechipiri. Mwari vakuropafadzei, tosangana zvekare svondo rinouya. Amen. Mune masimba ose munotonga zvose, Ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu. Maivepo, muripo, muchagara muripo. Ngarikudzwe zita renyu rinoera. Ishe munotonga, hukuru hwenyu hunoshamisa. Ndimi moga Mwari nekusingaperi. Muri mutsvene, munovimbika. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Mune masimba ose, munotonga zvose. Ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu. Maivepo, muripo, muchagara muripo. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Ishe munotonga, ukuru hwenyu hunoshamisa. Ndimi moga Mwari nekusingaperi. Muri mutsvene, munovimbika. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Ndimi moga makachenjera, Baba vane nyasha. Munopa upenyu, ndimi simba nenhovo yedu. Shoko renyu itsime rorunako nerudo. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Ndimi shoko raMwari, mune masimba ose. Zvinhu zvose zvakasikwa nemi. Mamuri mune chiedza noupenyu. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, zvisikwa zvose zvinokudai. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, zvisikwa zvose zvinokudai. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi. Zvopuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, zvikwa zvose zvinokudai. Ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvopfuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari. Makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuru se. Makanaka, torumbidza zita renyu. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.